murume andishungurudza zveupenyu hwese 31 years ndiri mumarriage nomurume uyu. Haisi nyore kungoereka ndangoti nhasi ndakubuda munhu. Murume andishungurudza zveupenyu hwese kusvikira iko zvino ndatakura urwere hwakawanda mukati momuviri wangu. Murume wangu uyu haakure, achiri mukomana izvo achiri kumhanya. Achiri kumhanya ndihumba rume uyu. Ndaneta ndakunyara kuenda kukaranda ndichibayo majekiseni ezvirwere zvepabonde. Nguva yega yega vakuwasha ndivo varapi pachipatara. Ndinenge ndichitora chete mishonga yekuti ndirapiwe ini zvirwere zvepabonde. Ndapirwa dhora iri paya kuma musi wa 11 May kuma 33 mudzimai akauya aine pakashedzwa mukoma wake nomwana wanzadzi yake nowamunin'ina. Ndagadzikwa pasi panze aini ndakundikana nezvemushauri handichada. Kuchikonzero baba vanga varipo vakashedzwa kuti vanditungamira zvikanzani nachikonzero chandiri kutaura ndangoti ni pamushauri hachira sei handichakonesa nezvepamusha pano. Natambidzwa kupurova twakuprova ndaisa muhomwe. Ndaisa kupuro muhomwe kuzokwana kuma 7 manheru kwabva nguva yarori. Rori iyo ndibva yakutotaka kuti clear zvinhu zvese zvomumba. Ndibva ndatakura. Handakwacha ndikapikisa. Ndikamboda kubata ndikati ko zvinhu inini ndikabva ndatora ndisina kana chokudya. Kana chini ndotenga grosari rangu regore zvachose. Hakuna ndikaona kuti chinhu chikasiyiwa mumba chibagwe chizo zikarongedzwa zvikaenda. Nandiri kutaura ngokudiki. Zvadaro amai vakabva vati ndinoimba kuHarare kunonzi kuJoshua Ngoma. Amai vakabva vati ndine ndasiya zvepamusha panapo kapo kuita kuti zvandatakura ndizvo zvangu zvimwe zviri pagiraundi zvimwe zvepanapo kusanganisira neimba iri kuHarare ndoimba yandakunogara ndiri inini. Shuwa vakabuda ndobva vaenda ndikangoita chipo chinenge svondo. Ndakatonza kuti kumba kuHarare vakadzinga maroja ivo nomumwe mukoma wari kuHarare nemumwe murume wandikaroora naye kuHarare ikoko. Vakadzinga maroja kumba ikoko ivo vakutogara kuHarare ikoko. Sandikadzura matanho kuenda kwaSabhuku zvikanzi nyaya yako ikunokwanisa toigona. Nyaya yekuti zvinhu zvikatotagurwa kare kuti ndichiona pokuitangira nawo china handina. Chanogona ndikona kunyorera tsamba asi tsamba yacho naisika pemhosva yekuti handonge ndatonga nyaya yayo. Asi nezvikonzero izvozvo akabva tuma mupurisa wake kuya kumba akaonawo zviitiko zviri kumba. Kukasiyiwa masofa neTV ndo zvinhu zvakanosara paumba. Mudzimai ndobva aenda. Ndonya akabangara kuti yaitsamba yaimutirambe zviri pamutemo moti kudini nawo yacho. Musoro ichangamiri wangu. Ndinobvuma kuti nhasi uda kuramba pfungwa makonza zviri pasi pemurawo wenyu mambo. Nechikonzero murume uyu andishungurudza zveupenyu hwese 31 years ndiri mumarriage nomurume uyu. Haisi nyore kungoereka ndangoti nhasi ndakubuda munhu. Murume uyu andishungurudza zveupenyu hwese kusvikira iko zvino ndatakura urwere hwakawanda mukati momuviri wangu nokushungurudzwa neuyu. Saka ndakazotora decision yekuti inini zviri nani ndibude ndiende. Nyaya yekuti ndakarongedza zvinhu zveshuwa ndikamupa gupuro iyi. Nyaya yekuti nyaya haina kutaurika ndeyekudai so. Ndakashedza mukoma wangu nemwana wahanzvadzi yangu. Ndakashedza baba wake nehanzvadzi yake. Ndakati pamusoro vana tete nemi vandakoka muri pano. Ndinoda kuti muzova zvapupu pane nyaya yandoda kutaura nomurume wangu uyu nhasi. Inini nyama yangu iyi neropa rangu zvaneta nemurume. Ndobva ndanyarara. Zvikanzi natete muruda kuedza kurevei maiguru. Ndobva ndatora dhora iri. Ndobva ndapa mwana wahanzvadzi yangu akagarawo. Ndikati vapi. Amakonza ndobva vachiiswa dhora iri. Ndobva vatambira. Zvikanzi nababawo koinga watambira. Hausi kuna towativharira kunze here. Zvikanzi zvakakwana zvakadaro. Agara akazvironga uyu. Zvitori paurongwa. Hazvina basa izvi. Amakonza ndobva vatambira chi? Dhora vanhu.
ndakati ndiri kuenderera mberi, ndiri kurongedza midziyo yangu inini yandiri kuziva kuti midziyo yangu zvikanzirongedza ndina basa nazvo. Ndakapinda mumba inini ndakatora mubhedha newardrobe nekitchen unit ne4 plate stove ne ma 50 kg yechibage nehuku dzangu negrocery raita 10,000 RTGS. Mumba ndobva ndasiya mubhedha, headboard, sideboard, room divider, masofa, coffee table, 2 ma-TV, home theater, masola maviri nebhatiri, 2 ma-DVD, 4 ma-blankets nema-sheets ne-mosquito net, 2 ma-50 kg yechibage ne-30,000 RTGS. Ndichakusangurai zvakanaka pamari yedu kuti 10,000 RTGS ne-30,000 RTGS. Taenda kunotenga kuHarare nofoja. Ndakatinga izvozvo imbomirai hatisi panyaya yekusheyana zvinhu. Ndiri kudari ndiri kupindura makuti hanzi vakatisiya. Imbomirai hatisi kuda kumhanyira kushare. Claim asi yanga ichiti kuti uya undirambe zviri pamutemo. Uya undirambe zviri pamutemo. Wakandipa dhora kumusha uku. Dhora rawakandipa kumusha uku hatinenge tisina kurambana zviri pamutemo. Chuya undirambe zviri pamutemo. Muri kuti kudi? Hongu changamire wangu, nhasi ndiri kumuramba zviri pamutemo. Izvi ndazozvitaura nokuti iye ataura kuti akatakura zvinoti nozvinoti. Aiwa, imbomirai. Ivo vatozenge vachimhanya zvavo. Claim ndiyo yatinowanza kushanda nayo. Chimurambai zviri pamutemo. Ende makora ano vakadzi vatorakenga kuramba. Ipai mupurisa. Baba wacho vari kuti atezvara. Yai baba. Yai toisai kuna changamira. Auita kuishia kwa munhu Kweso kugwagwa kutenderera. kupedza nawe. Kuishia kwa munhu. Regai tisachangamire ndagara ndichitaura kuti hatifariri kuti dzimba dziparare. Kazhinji zhinji handitoda. Tiripo pakubatsiridza dzimba dzinenge dzakuparara kuti dzimire. Asi kana tazoona kuti pane zvikonzero, pane matambudziko anogona kuita kuti itsemuke, tinoona kuti musha iparare. Asi apa handina kunge ndanatonzwa zvikonzero zvaita kuti musha uparare. Ndangonzwa mai vachiti ndakangoti inini nyama yangu yaneta. Nezvepano pamusha nyama yangu yaneta. Havana zvavakatsanangudza maringe nezvigumbu zvitadzo zvavaisangana nazvo. Ndanyimwa bondere. Pane zvimwe zvaitika urombo here hwaitika pamusha baba vakana chi havana zvavataura. Saka ndikuti zvimweni dzenguva munogona kunge mune zvimwewo zvamakaona kuti zvinogona kuti murambane patina ndachandaona. Saka iti dzimweni dzenguva samamba ndifarira kuti musha iparare nezera racho ramuri baba naamai. Makaita muri mangani ama dzamakaita namai avo? Amai tatina vana vatatu. Vatatu vakabvisa vana vachitomwana vahazi vepano. Vakasara nevaviri. Vaviri vakura sei? Vese vatova machuva nemisha yavo. Andi mazviona mato nevazukuru. Zvinotodakidza kaizvozvo kuti ane vazukuru kuti vana vangu vakaroorwa vakazodai. Saka ndaiti handitarisire zvakaita saizvozvo. Saka mai mukana wangu wokuti izvi zvivagubhuro ndariona. Zvimwe pamasarudzi amakatora munozvidemba kuti papamberi kuti aida ndakaramba zvamuti nhamo yangu iyoyo. Muri kuti kudini ndati musamamba ndisandada kuti mini imba iparare. Ani munaona zokutsanangudza matambudziko kuti maiti maisangana nazvo zvinoita kuti nhasi nomakuramba murume mudani ndisati apira kuna baba kunaapira. Pamusoro yechangamire wangu. Murume uyu anonzi Makonza uyu anozviti haabudike zvekudaro. Ende handisi mukadzi wekutanga inini kurambana naMakonza achibuda saizvozvo. Ndofunga mamunzwa achitaura kuti iye anzi naamai ava tine vana vatatu asi vakazotora mumwe mwana vachiti anzi haasi wangu. Atotanga kuda kuti inini handibudike. Murume uyu akanditora inini ndine nhumbu ye5 months.
ndapiwa nhumbu nemumwe mukomana anga achiri kuchikoro form 6 ndobva ndichiwegara chiri pamba penyipo pana baba ipapo. Baba wangu inini naamai vangu vakazviziva kuti ndamitisa inini kuchikoro kuye kunoramba. Inini ono udiki ndobva ndabvuma ndobva ndagara. Makonza wayo takadzidza tese tiri maclassmate. Ndopa akauya kumaraini kwedu. Ko iwe ko uri pano ndikati ko chi ndobva ndamuudza nyaya yangu asechamwana. Ndobva ati ho ndobva adzoka. Ndobva azodzoka pane mukoma wangu asipo ari kudandeuka. Dai ndazviziva kuti ndonyaya yacho danga ari pano. Anga aripo mukoma wangu ipo. Ndopakati iwe Loriniwe ini ndiri kukuda wakadaro. Unofunga kuti iwe ungagare panapa iwewe muno munhu asingakude ini ndichitokuda. No udiko kuti baba vakazozvidza kuti ini ndine Chinde pamwe futi. Mwana uye manje ndamuendesa kumusha kwake. Vanhu vese vakuru vamabhuti vese vangu vasingazvizive kunze kwomukoma wangu yari 1. Vakashamisika vese apo kuti iwe ukuya kutaura kuti wada kuendesa mwana kumusha kwake ashungurudzwa nemurume uyu. Ndopandikazofunga kuti mukoma zvinani mwana uyewe ndichimuendesa kumusha kwake. Vakachedzwa makonza ava kumba kwedu kwaGumbezi nabhuti wangu aDecember aGumbezi wangu wasipo. Nevamwe vako pakaita dare diki nemwana wavo waGumbezi hanzvadzi uyu ari apa paBenjamin. Pakaita dare diki pamusha. Nyaya yemwana. Nyaya yemwana ndaingi. Handi pane zvimwe zvamakatadzana zvasaka kuti nditi imba iyi ngaiparare. Ndakusiya musha. Wongushangamiri wangu. Murume wangu uyu akure. Achiri mukomana izvo achiri kumhanya. Achiri kumhanya ndihumba rume uyu. Ndaneta ndakunyara kuenda kukaranda ndichibayo majekiseni ezvirwere zvepabonde. Nguva yega vakuwasha ndivo varapi pachipatara. Ndinenge ndichitora chete mishonga yekuti ndirapiwe ini zvirwere zvepabonde. Anondishungurudza. Ano vakadzi vadiki vanouya pamusha. Munoziva panosvika chinhu chinyowani. Munhu unoshungurudzwa zvokupedzisira. Gore rino ini ndakarimira makonza uyu nomukadzi wake. Anga akaona. Ini ndikati handizoda zvokurona ndamurwere weshuga BP. Ndoda kuzvirimira ndakazvimirira. Hanzvadzi wangu yakatondipa rimwe bhegi roto. Ndakashanda ndegani vachishanda nomudzimai wavo kusakura kumunda kwavo. Nhasi takubhadhara chikwereti. Vakandira mbuya boy toda mabhegi mabhero 4. Ukwenyu kwadi yangu kuno mabhero 4 yokenda unobhadhara chikwereti. Yakaenda chikwereti achina kupera. Yakadhindwa ini mabhero yangu 12. Yakaenda unopedzisa chikwereti ichocho. Nochimwe chikwereti changa chakasara mumashure. Alright, ndazvinzwa mai atinga amungapedzi. Asina zvekuita zvinzwa hazvo. Zvingaitire kuti tibva tati musha uparare nemamane vazukuru. Ndakati hatigone kumbopamwa mukana kuti timbomutsura timbomutora kuti aiwa kugara kana matotendedzana nemukadzi wako ndemukadzi wako chaiye. Kumbodzora pfungwa dzenyu kumuramba nendarira mambo. Nyaya yangu namakonza uyu inoda muswere wese wezivo. Inovhero pamwe pacho munoseka pamwe pacho munochema. Handigone kudzoka kwamakonza zvakare handigone. Iko zvino mwana wangu wacho haabvumiwa kusvika pamusha. Asi mwana awa akabvuma padare diki romusha achibvuma kuti hongu uyu ndikamutora nomimba yake asi hamubvumiri. Iko zvino ndataura kuti ndiri murwere weshuga inini. Hana basa nenu. Mwana yeye ndiye anotibatsira. Alright, ndatoona kudhara kuti kadada kuti mati novhero hatigone kana kuti tirambe chimanikidzira kuti imba ita toona kuti imba iyo haichatomira. Haimire kadada kuti idzi kubatsiridza imba haimire.